His Excellency President Idi Mnangagwa is left for Moscow, Russia, where he will attend his Yes Victory Day commemorations. Sana penda mashoko anokonzo mutungamiri wenyika panguva ino aiwa vose vobuda nyika yeZimbabwe vachinoenda kuRussia. Panguva ine tinoona pane maspeculations akasiyana-siyana. Panguva ine anoonekwa kunzi vanobuda munyika pane matensions arimo mu the ruling party ZANU-PF, especially kupresidency. Notable subscriber olaika turn on the bell icon tipina panapa the Ministry of Information vanendirambira vachiti the May 9 celebrations mark Nazi Germany's 1945 surrender to the Soviet Union, Chinese leader Xi Jinping, Brazil's President Luiz Lula da Silva, and Belarusian leader Lukashenko are among other leaders expected to attend the celebrations. Mapictures munomaona mutungamiri wenyika aiwa achienda kuRussia. Panapa tinoona kuti vanoona achikomenta zvakasiyana-siyana pamusoro aiwa mutungamiri wenyika achibuda munyika. Tinoona panapa naLin M vanouya panapa vachiti vanachicriticize this move vachiti aiwa it is going away partly for the reasons mentioned by Varakashifo ED, but the main reason he is going away is for medical checkup, because Iyete Zvikananda have destroyed our own healthcare system. Who will be the acting president in his absence? General or murwere wedu. Mashikwa turikuona kuti macritics arikuya panapa achibvoisa apa pamusoro pemutungamiri wenyika achionekwa achibuda achienda kunyika yeRussia for meetings amuri kuona arikuya achipublicize zvanokuona Ministry of Information, but macritics vamagara muchiziva vanogara vachiopoza the ruling party ZANU-PF vaita sanaLin M kuti aiwa yes they are attending but partly anenge vachida kuenda macheckups vamuri kuona kuti the current situation yeZimbabwe aiwa inonyatsa kuonekwa kunzi iri in a sorrowful state, and panguva ine pane macause impeachment yemutungamiri wenyika vari kunzi aiwa is now incapacitated to keep on leading the country noda kwevascular dementia. Tize mafunguro enyu mutudii pamusoro pechitiko ichi. Kuda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.